Long-serving ZANU-PF councillor Philip Dunirahongwe, a political stalwart from Vuranda, Ward 1 in Jevu district, has died. He passed away in Harare, where he had been hospitalized for some time. Sanabana mashoko budanyo kapanzi aiwa ZANU-PF mashoko stalwart Hongwe dies. Pangwa ine panuka konzi aiwa he was a long-serving ZANU-PF councillor. Aiwa pangwa ine but OTC and was subscribe ole on the bell icon. Tibina manamubudanyo komchinzi. Confirming the news, ZANU-PF Masvingo provincial leadership said Hongwe's death is a great loss to both the party and the Chivu community. He was admitted in Harare for some time, and unfortunately, his condition was not pleasing. We have lost a dedicated cadre who served the party and the people with unwavering commitment, said a senior party official in the province. Hongwe was widely respected for his long-standing service, having been one of the longest-serving councillors in the country and a constant figure in local governance throughout the post-independence era. Details regarding funeral arrangements are yet to be announced. Ndo mashoko arikubuda panguva ino pamusoro pekufa kwaita Philip Dunirahongwe onekwa kunzi aiwa anga ari long serving ZANU-PF member and councillor. Mashoko arikubuda panguva ino pari kuonekwa kunzi aiwa muZANU-PF panguva ino kunongosakatika vanhu zvisiri kunzwisisika. Panguva ino vamwe vari kuuya vachitaura zvakasiyana siyana, vamwe vachitaura maplots ekuti aiwa zvinhu zvakarongwa, vamwe vachiti this is ZANU-PF militia, but panguva ino vanhu vanongoramba panguva ino vachipiwa mawardings kunzi aiwa modern kwati ZANU-PF ndenge muchiita mafights enyu, but just be aware. Nhasi unogona uchipemberera mumwe but mangwana unogona uriwe. Pinda comment section yedu mafumbiro embo tudi pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.